iya tiri kuita kuzwa ngemahunga hunga nemuma social media kuti hai kapfupi uri kuchema Harareyo wakatorerwa mukadzi nge one of mabosi wakatorerwa mukadzi kapfupi hachina mukadzi zvino pano. Hino kapfupi wowo usachema. Ehe, zvaunofanira kuita iwo tsvaga mari yebhazi uye Chipinge. Uya kuChipinge kapfupi tikugadzirire mpheni uchaye muntu wakakutorera mainga. Hazvinesi maningi izvozvo, tinokuisa apapo papa odini apa papa Mugubera apo. Vafana vaMugubera vanokona kugadzira mitombo yeshe zvifura zveshe nempheni. Zvisinei nekuti muntu wakakutorera mukadzi wako unogara kuWaterfalls, dai unogara Chitungwiza, dai unogara kuriyo kumayadhi kwakona kunozi kumayadhi kune mhatso dzakakura maningi. Mpheni inochaya iyoyo. Hatitombozvidi kuti hai vantu kana vechinge vapinda muParliament kana vechinge vaa mashefu vane mare vane mazimare akawanda vochiona tora advantage yekutorera varombo vakadzi vavo. Munodini konyenga vakadzi vasati varoorwa. Uya Chipinge kapfupi. Uya kuward 23 kuChipinge tinokugadzirira mitombo yeshe. Uvakombidze kuti hai ndakabve Chipinge. Muntu wakatora mainga mukadzi wakapfupi kana weizvizwa Harare iyoyo tiri kukupa 5 days kuti upetudze mainga kuna kapfupi. Ehe, usina kuita izvozvo tinokuremadza. Tinokuremadza isusu vekuChipinge tiri kutoona kapfupi eichema mama-TV nemumafoni medu. Eichemera mukadzi wake, iwo wakavharira mukadzi wake umomo ngekuti hai waane mare maningi. Uya Chipinge ukapfupi. Tukupe mabvuri, wenyamboda bvuri futi tinokandira kweshe kwaari unoona tinomuremadza muntu wo usambotya kapfupi. Usachemedzwa ngemuntu watora mukadzi wako. Vakomana vafana vaMugubera variyo. Ndo basa ravo iroro.